sorry zvino aiwa mangoma ndengenda kachena vese vanoteta ndengenda kachena wane mfana anopisa darika gehena ende pano ndenge mapenda machena kana zvizi mangoma nditori fadha kana mchindiketa udzasamanza dzukupanda dzuleki panda vese vanondiketa aiwa inini ndenge ndakarohwa nemasini ndenge ndichitoda chimushini kana muchida makatuni kana kuti zvemafani aiwa ndisi Mr. Bean aiwa ndingoenda nehwini mangoma inini ndichimushini vanoguna nejabuka aiwa ndisi weguka ana osvika pambuka aiwa tagara tavabuka skirirawo takarituka aiwa vayotuvana ndenge ndichivhura mashanana aiwa nene handizimbwanana nduvamenya kunge panana aiwa inini aiwa imimi makafanana nenini gwerende dzipi idzi dzakatanga zvinyanzi aiwa nini nditori muridzi aiwa ndizvanzadzi ye pana fadzi aiwa sonje sorry jam dead aiwa sorry jam dead aiwa inini mangoma anenge ari mutsinga kana tori hondo amene mvida kutanga iyi togona kutoiita yematanga aiwaka chinzwa mangoma vanonditi dhadhile aiwa papo nditori chindara ndenge ndatouya ndine nzara kumangoma ndiko kubasa saka kune vaya vanosasa hondo iyi totoitangisa awa nendovakindisa kuita kuvamakisa inini ndiri mutateguru wane mfanano utoira kukanzuru kana mchide uya iye bhedhuru hondo aiwa yemabondo vanomhanya 3 meters ininika ndenge ndine nzara dopasi jipasi kripasi nice slippers inchas indigenous dangerous kufkas indigenous lepers aite ushopu aiwa